Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Saka ndati ndiri busy ndakateerera rimwe WhatsApp voice note ndichinyora word by word, ndokubva kwapinda imwe message ndikati regai ndiverenge message iyi, imessage inonzwisa tsitsi. Hanzi, makadii mukomanashi, please hide me. Inini ndiri mukadzi ane makore 31 ekuberekwa. Ndatamburawo mukurarama kwangu. Mukomanashi, ndakamboroorwa gore racho rainge riri 2009. Murume uyu ainge andiroora aiva munhu wekuti ainge achindida zvisingaiti. Ndokubva taitawo vana vedu vaviri. Dambudziko rakazotanga muna 2011. Ndakanga ndava nemwana wangu wechinhamba 2. Ndakangotanga kungonzwa kamwe kakungochiva varume paya pandinenge ndichifamba. Ndaiti kana ndikasangana nemurume ndobva ndatanga kutonzwa kuti dai ndakwanisa kurara nemurume iyeye. Pamba pangu hapana kana chinhu chimwe zvacho chandainge ndichishayiwa, ndaiwana zvese. Saka zvakati zvadaro, dambudziko riya raingoramba richingokura. Pakutanga ndaimbozama kuti ndinge ndichizvikontrola, but pane rimwewo zuva randakazonoudza vamwe baba vemuraini matainge tichigara, ndokubva ndatorara navo. Ende kubvawo ipapo ndakanga ndava munhu wekuti ndainge ndava kurarama ndichihura zvisingaiti. Then muna 2014 murume wangu ndokubva ati kwandiri, imbouyawo kuno kuSouth Africa tigare tose. Ndokubva ndauya kuSouth Africa tikabva tatanga kugara tose. Asi dambudziko harina kupera mukomanashi. Ndakanga ndava kurara nanasekuru vake vaviri panguva iyo iye paaiti anenge achibuda achienda kubasa. Vamwe sekuru vaibva vapinda mumba, ndobva ndatoita bonde navo. Vamwe sekuru ndo vandaizoenda ndobva ndanosangana navo kusango, tobva tatanga kuita bonde. Saka vanhu vakazozviona, vanhu vainge vachitomuudza murume wangu, iye ainge achitonditsurawo zvakanaka. Asi mukomanashi, murume wangu ainge achitondida zvisingaite. Ndokubva ndazonyengwa noumwewo mundau wekuMozambique. Ndikabva ndatanga kudanana nemuMozambican uya. Ndokubva ndamunyepera, ndakamuudza kuti inini handina murume. Zvivindi zvacho mukoma handizive kuti ndakazviona kopi, asi ndakamuudza kuti inini ndainge ndisina murume, but inini ndainge ndichitogara nemurume mumba. Mundau uya ndokubva anditi huya tigare tose. Inini ndikabva ndatosiya murume wangu, ndikabva ndaenda ndikanotanga kugara nemundau uya. After 3 days murume wangu ndokubva aziva kwacho kwandainge ndichigara. Ndokubva auya ainge akabata chigubhu chepetrol, ainge achida kupisa, asi akazoregedza kupisa mushure mekunge atsiurwa nevamwe. Ndokubva anditora paya tikabva taenda kumba. Asi takati tava kumba, haana kana kumbogara andirova, haana kana kumbondituka, asi akatondibvunzawo zvakanaka kuti ko chii chiri kuitika pauri kuti unge uchihura kudai. Ndikabva ndatanga kumurondedzera, iyewo akabva azotondinzwirawo tsitsi. Tikabva tatanga kufamba tiri inini nemurume wangu. But kufamba kwatainge tichiita inini nemurume wangu hapana kana chimwe zvacho chakambochinja, zvainge zvichitowedzera. Iyewo haana kana kumbondiramba, aingoshingirira. Tikazosangana pabonde, iye akabva azobatwa nesiki. Tikabva tanorapiwa tose, tikapora. 2016 muna October ndokubva ndati ndava kuenda kumusha. Akanditi enda hako ugokasika kudzoka. Ndokubva ndaenda. Ndakati ndaenda kumba kwedu, ndikabva ndati kwaari handichakudi. But iye murume wangu akambozama napose paainge achigona napo kundinyengerera, but ndikarambisisa. Kubvawo ipapo mukomanashi ndakabva ndatanga kuhura sekunge ndainge ndatova imbwa chaiyo. Handaigona kudzungudza musoro wangu kana ndikasangana nevarume. Ndaisangana nevarume vainge vakasiyana siyana. Kusvika 2018 ndokubva ndazosangana nemurume uyo ainge akangondidawo ndichingohura kudaro. Akabva ati kwandiri murume uyu, siyana nechihure ndikuroore. Ndikabva ndati okay, but handina kusiya izvi zvechihure, ndinoita ndakavanda. Izvezvi nemurume uyu tigere tose, tatova nemwana wedu 1. Kana ndikatarisa kumhuri kwatinobva, ndikatarisa mumba medu takabarwa tiri 4, vasikana 3 mukomana 1. Ivo vabereki vedu vakasofa kare kare patainge tichiri vana vadiki. Takazotokura tava kutongochengetwawo nevanhu vemufamily. Vanhu vemufamily medu mukomanashi, vanhu vane upfumi.
asi imba yedu isusu tisina vabereki ndo imba ine nhamo isingaiti. Dambudziko hombe mukomana riripo nderekuti isusu vanasikana tinoti kana tikaunganidza mari nevarume vedu vanenge vachida kunoroora, tinoti kana mari iya yawanda tava kutoronga kuti next week kana kuti next month tinotanga kufambira nyaya dzacho. Pamunongoti chete mava kutanga kufambira nyaya idzodzo dzemarooro, kukonana kwamunenge mava kuita mumba nemurume kunenge kwakanyanyisa. Mari iya yamunenge makaunganidza muchiti ndo yamuchange muchiendesa inobva yatotsakatika yose. Mari iyoyo painongonzi yapera, mwana wabamunini vangu anobva atokumbirwa obva atoita muchato. Bamunini vangu ava vane vana vavo 7 vasikana, but vese vanotoenda nemuchato. After isusu mari dzedu dzinenge dzangopera zvisina kana tsarukano. Tese vanasikana vemumba medu ndo dambudziko ratinosangana naro, plus tinombogara dzimwe nguva tisingatauri navo ivo bamunini ava. Vanozotoita zvekutotitsvaka panguva yatinongotaura navo chete pafoni. Chero tanga takagara zvakanaka sei, tinobva tatanga kusangana nematambudziko. Ndinokumbirawo rubatsiro mukoma, pamwe tingabatsirikana. Dambudziko iri rikapfuura, tatambura hama dzangu. Upenyu hwatiri kurarama hunosiririsa. Kana kuine vanogona kupedzawo dambudziko iri, please ndibatsireiwo. Mamistake mongogadziritsawo mukomanashi. Nyaya iyi yakabenda, ndanyora ndichimhanya, ndo confession yanguwo mukoma. Ndinokumbirawo kuti mundiedhewo kugroup rekuapp kana muinaro, kana maposta mobva mandiudzawo. Thank you. Vedare ndo message yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngativabatsireiwo mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Makadi mukomanashi, ndokumbirawo kuchinjwa voice rangu. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndiri mukadzi ane makore 39 years. Ndakamboroorwa. Ngati ndakambogara nemurume. Murume uyo ndakagara naye ndichiri musikana. Ndikaita naye vana 3. Pandakaita naye vana 3, haana kukwanisa kundibvisira pfuma. Akazouya kunyika yavatorwa. Akandisiya hana kuzodzoka, akanditi achadzoka hana kuzodzoka. Pazvapera zvakadaro pandazowanawo mumwe murume akazonditora ndakagara naye futi, asi hana kuzondiroora. Pandazongomusiya nyaya yekuti aita basa rekungondirova, taingogara tichinetsana, aita basa rekungondirova, nyaya yekungondirova, nyaya yekuti tiwazodai achingondipomera zvakawanda. Saka ndakazoona kuti regai ndisiyane naye, because ndakutotadza kutengesa kwandaita ndichitengeta mhuri yangu. Nenyaya yemurume anga akundishungurudza. Pandasiyana naye pandazobva kuZimbabwe ndichizouya kunyika yavatorwa. Ndauya kunyika yavatorwa hakuzvishandira, ndiona ndichichengeta mhuri yangu chidaro. Asi zvakazoitika ndezvokuti vana vangu vaigara kumusha namai vangu nasisi vangu. Sisi vangu vakabva kumurume, vakasiyanawo nemurume vanogara pamba, vanogara naamai. Asi sisi vangu vanotaura mashoko ekunditi, zvinoratidza kuti vanotaura mashoko ekundireva naamai vangu, nokuti ndakazosvika pakuti vandipowo mwana, vandipowo vana vangu ndione kugara navo. Ndakatanga ndatora musikana wekutanga, ndakatora musikana ndikatora mumwe, ndikada kuti ndichitora mumwe mwana vakati zviite kuti umutore sezvo ndiye mwana wangu iyeye. Amai vangu ndichitaura nasisi vangu pafoni, ndikati ndikuda kuti mwana auye chichi kunyika yavatorwa kwandanga ndiri. Vakati kwete, vakati mira ndipa maifoni utaure navo. Vakakwanisa kuvapa kuratidza kuti vanenge vaitovaudza mashoko. Vakati aiwa mwana autore ndiye mwana wangu iyeye. Saka inini ndikati koindawo zvanzi tanga wandipa pfuma yangu. Saka ndinokumbira kuvhunza naye mukomanashi kuti mwana musikana kana ukaita vana uri pamba unozviroora here? Izvozvi ndinotambudzika mumwoyo mangu kuti saka zvinoreva kuti munhu ukaita mwana musikana ukaita vana pamba ukasaroorwa, iwewe ndiwe uchazviroora kuzvibvisira pfuma here? Asi ndakazotokwanisa kutotenga zvavaida zvacho ndikavaendesera zvavakanga vanditaurira kuti nditenge. Zvinofanira kunge zvichibviswa nemunhu anenge akakupa vana. Zviriko here mukomanacho kuti munhu unozviroora unozvibvisira pfuma? Angoti mhuri yeZimbabwe ndibatsirewo. Izvozvi ndakapererwa, mwana wangu vakarambira mwana wangu. Saka ndangoti ndibvunzawo mhuri yeZimbabwe kuti zviriko here kuti munhu mukadzi unokwanisa kuzviroora here kuzvibvisira pfuma, nekuti varume vako, murume akakupa mwana havana kukwanisa kuita sei kukubvisira pfuma. Saka iwe unozviroora here? Ndikukumbirawo rubatsiro kuti ndizive.
vedare ndo voice note randakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Mukasi mukomanashe ndaitawo dambudziko, ndakapewo nhamba dzenyu, pane akanipewo nhamba dzenyu nedambudziko randinaro. Handizivi kana mukwanisa kundisendera kuruzhinji reZimbabwe, mundisendera kune vanokwanisa kundibatsirawo dambudziko rangu. Dambudziko rangu rakamira so, ini ndiri munhu muSouth Africa, ndo mandoshandira hangu. So dambudziko rangu patinoshanda isusu havadi makadhedhe ekumushana mukuru nanapaisa, havamadi vanode munhu. Saka zvakaita ndakabva ndatoa kune mumwe munhu ndovhurirawo kadhi nekushahidi mapepa akakwana, hatina mapemiti kuti tikwanise kuvhura makadhi emunhu. Saka ndabva ndati kune mumwe munhu chindivhurirawo kadhi. Saka kadhi rakandivhurira ndikatomborishandisa kwenguva refu pambasana dambudziko naye. Then pera kwemwedzi kwaMei ndobva atora mari yangu yese yanga iri mukadhi mwedzi wese yandakashanda. Saka ndo dambudziko rangu randinaro, kuti vanhu kuna vanokwanisa kundibatsirawo, vangave machechi, vangave maprofita, vangave n'anga, kuti munhu iye akwanisa kudzosa mari yangu. Ndo chichemo changu kumhuri yeZimbabwe. Kana mukwanisa kundisenderawo, mundiposterewo. Kana vachingainzwa mhuri yeZimbabwe, vanenge vainzwa vanokwanisa kundibatsira, nhamba dzangu ndidzodzidzi. Ndicho chichemo changu. Kuti zvino nditori pangu yakaoma chaivo kwanitora napekutangira, ingave mari yetaxi chaicho kuti mukwanise kuenda kubasa kwachona handina, chingave chikafu mumba handina. Chirinyanya kundirwadza ndechekuti apa ndine mwana ane mwedzi mumwe chete. Zvino chona zvabva zvaitika sekudaro, ndine mwana atori nemwedzi mumwe chete, anoda mapamba, anoda chii. Apa mari yachona munhu ndopatora mari yangu. So zvino zviri kunyanya kundirwadza. Ndingadenda ndiri ndega hangu, ndizoti ndogara ndiri ngoni ndega ndiri pachona. Ndongoti zvakatongoti pachinyanya kundirwadza ndechoti ndine mwana mucheche ane 1 month. So ndozvinyanya kundirwadza kuti mwana haana pekutangira, haana chii, haana mapamba. Saka ndiyo nhau yangu yandinayo. Kana mntu kwanisa undiposterewo. Then ndozoteererawo ma-comment section enyu. Kunoda nhamba dzangu ndidzodzi munovapa, vanokwanisa kuda undibatsira ungave n'anga nechiprofita. So fangu mari yekuti ndivape ndizovabhadhara, pari zvino mari handina. Mari ndotozovana kupera kwemwedzi, ndopanotozowa nemwe mari yekuti tizobhadharana. So fe zvino mari hangu handina. Kuna akasunungukawo anokwanisa kundibatsirawo sofa. Ndozobhadhara hangu kupera kwemwedzi, sofa mari handina. Ndiritori pa0 chaivo, ndiripochema kuna anokasununguka, anokwanisa kundibatsirawo for free pari zvino. Ndinokumbirawo hangu, ndatenda. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa namukoma vedu. Inyaya inonzwisa tsitsi, nyaya inorwadza. Ngatitaurei navo mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Makadii vasukuru, ndinofara. Dzakadii mhuri dzedu? Ranga riri sei weekend yenyu pamwe chete nemhuri? Nevese vari kudzimbikana munyama, ndinoti muporeswe. Vamwe vacho munongoramba muchiteerera, rimwe zuva dambudziko rako rinobatwawo ipapo, utevedzerawo kana ropa rako rakawirirana nazvo. Ndaona vazhinji vari kuti vari kuyambuka, zviri kuvabatsira. Neurombo kuti weekend ndakanga ndisipo, ndakanga ndakati wandirwei, ndakazongomboti wodzimbikanei nyama yangu zvishoma, asi iko zvino zvaiva ndaachigwindiri, ndadzoka kuti tizobatsirana, vanhu vaitirwe zvakanaka. Okay, ndine nhau
yandiri kuda kuti ndigobata, asi kune dzimwewo zvekare dzakaiswa kuinbox kwangu namukomana acho kune vamwe vanga vachida kubatsirwa. Ndogona kunge ndati nonokei kudzibata ndichikonzera kuti ndanga ndisipo. Asi pane nhau yaiswa pamoyo pangu iri kutambudza vazukuru. Kazhinji ndinofarira kuti ndibate muri mese, tichibata matambudziko akasiyana siyana. Aya ndichiri kuda kuadzidza ndiaverenge, ndidzoke zvakare pachirongwa, tichibata mumwe nemumwe achibatsirika. Nhau yandira kubata inhau yevanhu vaya vanorota vachidya usiku. Vari pamwe vanoti vanodyawo kamwe chete kwemakore, vamwe vanotorota padiki padiki vachidya, vamwe vachigerwa bvudzi, vamwe vachidii. Uchatarisa uchaona kuti vanhu ivavo matambudziko mazhinji anogara ainawo: minyama, vamwe kusarorwa, kusabata pamuviri, kubata mari inobhururuka, zvese izvozvo, kusarota hope, kana vangorota chete kungorotera kudya. Mudumbu moragara muchirira, which means zvinovasikira matambudziko. Saka vanhu ivavo ndo vandainga kuti ndizombobatsira muzuva ranhasi. Chandoda kuti ndikubatsirei nazvo zvekuti ndinoda kuti unditsvagire zai. Nditsvagirei zai riri, zvikuru sei ndizai randinoda inini, ndinoda zai riri rehuku yechibhoyi. Tsvagai zai. Kana muchinge maona zai riye, ndinoda kuti muri role kana kuti kurikungurutsa pasi petsoka yako. Rikungurutse pasi petsoka yako. Kana uchinge uri zvokurola zvinoitwa zvokurola pasi petsoka dzako dzese, orola. Kana uchinge wapedza izvozvo oriisa mumvura, rorara ririmo mumvura imomo. Mangwana kuseni paunenge uchirola paya, haungorola wakanyarara, rangarirai. Mumwe musi ndichakanganwa kutaura, asi pese paunoita zvinhu zvinoperekedzwa nemashoko, unenge uchiritaura kuti ndiri kubvisa kudyiswa hwese hwakaiswa munyama mangu, nekurwisa vese vachada kunditeera nekundinokora tsoka, zvekare nekurwa newese angade kundidyisa. Nhasi ndo pandazvigumira, ndichafambira zvinobuda, ndichafambira nhau dzakanaka. Orara wakariisa mumvura. Kana uchinge wapedza kuriisa mvura, mangwana kuseni omuka oribhoilisa. Usati wadya chimwe chinhu unoribhoilisa. Paunoribhoilisa usatendere kuti riibve, ribure risina kunyatsoibva, oridya rakadaro, uchitaura kuti aka ndokudya kwekupedzisira, handichazodyi zvimwe zvandinodyiswa ndakarara. Bva nhasi ndakudya panguva, uye kudya chandatenga nekudya chandinoda. Vese vanondidyisa uroyi nevakandidyisa mupfuwira, zvapera nhasi. Odya kusvika rapera. Uchaona kuti kubva musi iwoyo pese paunoda kudyiswa unopepuka. Avo varume vanoda kudyiswa nevakadzi, kazhinji kacho unorutsa. Saka ndati ndikudzidzisei, ndati ndikurayirei vazukuru, muchengetwe, nekuti muudyiswa umu tinosangana nezvakawanda. Muitirwe zvakanaka, muswere zvakanaka, svondo renyu rive rine mukomborero, mupihwe mari, mhuri dzichengeteke, nemiwo mufare pamazuva eupenyu hwenyu. Ndinotenda. Vedare ndo WhatsApp voice note randatumidzirwa naSamaita, hoping kuti tadzidza. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.